Makorokoto kuna Madam Bosa vabva vangotiratidza kuti vane mimba. Vataurayo vakati muchawika here iri silicone guys. This time muchati chi. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vari kuti kana uchida kusvipa svipa tambira kuorganic care. Musakangamwe mukomana Ngoni akati achibva kuGermany akasvikira kambucha. Zvatakaona tese vanoziva kupa mazita vatosvika kudhara. Lulu Edwards ndokuti ngapindake mukomana dzatapiwa nache tatomumirira makashanda basa zvinodadisa zvachose. Vakatomboita imwe video yavo vachiadvertisa organic care vachifamba vakabata kambwa mufelawo vachinzi baba mwana imwai organic care mubatsirane nemudzimai wenyu ndokuti akurumidza abata pamberi. Isu tikafunga kuti ingori skit asi vaitorevesa. Vamwe ndo vari kuti this time ndinoti musamira itai gaga mupedze congratulations. This time kunonzi idumbu resiza yadzabu. Vanombopererwa here vanhu vacho, so kunogona kungonzi dumbu rakangokura. Pane imwe yavakaenda nana mai maketen vakabuda dumbu ravo richinge riri kuda kuonekera. Vanhu vakatotaura kuti aiwa vane mimba isu hatina kuzvitora serious zvakare. So this time guys zvekunzi kwai silicone kana kuti chino dzangova ngano musikana azviita zvakare kuri kuuya umwe dzabu. Do leave your comments on what you think. Thank you for watching.